Right, streets e social media nyaya dzachona dzine chingotenderera zvimwe zvachona unobva watoshaya kuti chii chiri kuitika. Ukada kuzvibatanidza kuzvinzwisisa munyika yeZimbabwe unogona kutadza kuzvibatanidza ukazvinzwisisa. But ndisanda kuzisai nekuradzai video randoda kuradzai seumbowo wezviri kuitika kwaMutare. If you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget kuenda ku Facebook page Rakansain TV, follow our Facebook page. Our page rakakura chaizvo handiti. So far tane over 230 followers only on Facebook. And thank you so much for your unwavering support. Also tisakangana kuti Saura wedu mukuru watinofamba naye iye we Fit and Go anowanikwa pa number 48 Kagwi Street. Basa rake ndirekuona kuti suspension yemotokari dzedu yakanaka. So imi zvamunongoita kana makunzwa kuti kumavhiru kwakusi kufamba zvakanaka pasi pemotokari, chamunoenda endai munochekerwa motokari dzenyu pa Fit and Go pa number 48 Kagwi Street. Mukasvika ipapo motokari inotanga nekuchekewa, and then spare parts, suspension parts ese munomawana ipapo. Also tine steering racks anowanikwa pa number 48 Kagwi Street. So nyaya ndauya nayo inyaya iri kuitika kwaMutare, nyaya yaitika kwaMutare yemuchinda aonekwa wakabata nyoka. Nditi vanhu vakaungana obva watoshaya kuti zvii zviri kuitika, vanhu zvichiratidza kuti zvoni pane nyoka inenge yabatwa yemhando yekobra. Nditi kobra ndoro wambira. Nditi handofunga kudaro. Munonyora comment section kuti ndizvo here. Ndoziva kuti basa renyu kundimakira. So nyoka yanga yakabatwa nemuchinda uyu achiratidza kuti abata nyoka, ada kupisa nyoka. Aiwa, uyai muzvinzwirewo kavideo kanotera kazere. Imunyorawo comment section kuti what do you think about this video we are making today. From Uncle Side all is Zim Ango chanzwadzi chamai venyu chigotwe chembamana mai venyu ndichiti ichi. Much love and God bless.